ma content creators ma upcoming muchenjere kupiwa pressure nevanhu vanonyepa ipapa patiri pama upcoming pane vanhu vanonyepesa zvimwe zvokutika isakambonyeperwa katika piwa pressure vanhu pasati kusati kwauya bhakosi remabonuses moyo yedu kutotsva zvikanzini mabonuses ndavanawo ndakatopiwa kudhara mabonuses nemalife ads tikati vedu wevagoni havo apa isitaingo kwangwa yakatichingova nezvima reels nemainstream ads zvikanzini zvese ndavanazvo ndakavhuriwa isu saka vamwe vakana garika pakazonzi paita bhakosi remabonuses munhu wese waanawo takavaona vakupostera mabonuses aya ndikati izvo vakuti ndaka takavhurirwa tavhurirwa mabonuses izvi ko zvamakamboti zvemakabva kuvhurirwa kudhara dhara ko makuzoti pazuva pabhakosi apo asi makavhurirwa mukambovharirwa pano pane pressure ini chaito ndinoita ndechekuti nedzungu racho riri pavavo munhu akambogara long time asina kutouyisa kuti inini ndine mabonuses nemalife ads guys musanyeperwa zvimwe zvatei tichikuudzai panapa tei tichitokupai pressure kana malive ads acho nei story na kana kuti mainstream ads acho nei story na kungokupai pressure chete kungonzi nikonzi ndinazvo kana kuti kungonzi nikonzi ndini ndinozivisa saka pano pafacebook umwe munhu achashanda kuita sokuti achavata pafacebook kuswera pafacebook achiti ndivite saninge anazvo izvo dzinenge dziri nhema ende mozo achakashatira nhema zviya zviya apa unekonyepaka wakangarwa ndakambonyepera vanhu kuti ndinazvo wozondowozoona munhu akutanga kunzvivaira nzvivaira akukanganwa kuti ndakanyepera vanhu ndinazvo excitement ikaya kuti azoya mabonuses aenda zvomapiwa wakukanganwa ndakambonyepa kuti ndakamapiwa wozoona anzi bvuu akunzi nesuwo kunota mapiwa kuti anawo musiyani nekuti nyepera mazviwa hatidi kupiwa pressure isu dzikamaiuko